pamberi penyu ndomuta mota kuti saka itongokwidza itongobuda izvozvo because apa Mana timwe nyika yamaiti namwe kuna vakuseni vachingodai vakuseni vanezviro terso imwe negri imwe kamera torona kumakuva ndokuenda nebhodha
sekuona kwamuri kuita kamhuri yeZimbabwe, mugwagwa wakazara, vanhu vari kuperekedza marabha kuenda kunzvimbo yake yekugumisira. Marabha tanzwa zvakare kuti waitamba zvigure, ndosaka muri kuona zvigure zviri kupatisipetawo zvikurusa. Iyo motokari yamuri kuona ine vanhu vakagara pamusoro, ndiyo mota yakatakura chitunha iri pamberi pacho. Vanhu vari kumaactors akawanda aripo vari kuperekedza vamushakabvu. Muno tina Maijinimbi. Maijinimbi makadini? Ndinofara, makadiko mukoma Dhumi? Inini ndiri right chose. Ameno zvamungade kuti taurirawo pamusoro pechiitiko chiriko nhasi, uwandu hwevanhu, vanhu vauya, vanhu mavhu nemarara? Aiwa, isu hatichakamboona zvakadai munyika. Nyangwe panovigwa vakuru chaivo tinoona aiwa zvepano zvatityisa. Tiri kuona kuti rudo rwakanyanyisa pana marabha. Nyika ino yarasikirwa zvakanyanya namarabha nokuti aive mufadzi wevanhu. Aiwa, tinonzwa kushushikana. Ndaona panga pachiitika chaos yakanyanyisa zvikuru. Zviitiko zvakadai so Zimbabwe Republic Police inodanwa nechiitiko here kana kuti inenge ichizivawo kuti kwakati kune zviri kuitika? Nekuti sekuona kwangu paifanira kunge paine mapurisa. Mazvionawo sei? Aiwa, tiri kuzviona, asi mhosva tinogona kungoitura kuna kansela, muridzi wedunhu, kuti akaonawo kuti nokuti imwe nguva polisi inenge ichiona sechinhu chemanga-manga, asi motozoona kuti inga chimunhu uyu anga ari mubati wemhuri. Saka kansela angadai achitenhawo mapurisa kwedu hone uwandu hwataita pano uye mutidetserewo. Ndofunga bavaona veSly Media varipo. Pahasha TV tinayo Kondoka maTV ari kurira munyika. Ndine mukoma wePahasha. Mukoma makadini? Muche mukoma neshamba murisini. Ndiri nani? Ameno zvamunoda kutaurawo pamusoro pezviri kuitika muno zuva ranhasi? Zviri kuitika mukoma Dhuma zvandishamisa. Vanhu vabuda vachichema gamba ravo, tikaona zvigure nevamwe vakasiyana-siyana, vatambi vemadhirama vakaita sana Maijilimba, nevamwe vatambi vakaita sana Kapupi, nevamwe vakasiyana-siyana, ana Wile vanga varipo. Ndanga ndavati Maijinimbi kai? Jilimba. But ndau yangu kamukoma iri kune absence yeZRP. Munoionawo sei nhau iyi? Ipapo ndinoti paida kuti pagadziriswe pakuonekwa kuti vagari vemumusha, nekuti hatina kuona paitwa kana maspichi nekuda kwekuti vanhu yanga ingori promotion yega apo napo. I think council, ndinoona sekuti vanhu vane kodzero yekunge vachifarisa zvavari kuita. aiwa ndizvo kungoti chinenge chichidiwa kuzvibata kugadzirisa unhu. Ndisaka titi unhu ukagona kugadziriswa pamunhu, programu yedu inogona kunge ichifambira zvakanaka, nekuti pazotora nguva kuti pfungwa unge uchisumuka nenguva dzanga dzakatarisirwa. Ndofunga muri kuzviona pakaipa. Ndofunga veSly Media mavaona vachanga vachikupai mashoko zvakare. Ndo vari kufamba vari padivi pangu apa. Chitunha zvakare chiri padivi.